Ah, como quando eu evo, não marquei o evo, velho. Fine. Não quero usar seque. This is real life story. Action. Ah? Kokudlamiswa wewe kutokudla wewe kwajere. Kwini sigwene mukwe. Ida buruga. Chinonaka icho chitsenga wa. Kungiyabva kudhamu ikanguya mundiri yangu. Tobabeki gwefishere. Kile, mikwe unodla mukuka dai. Unodliwa munhu wakakwana here mukuka. Zvangu ino. Unodlike wewe. Hazvidlikizi. Nikamuso. Hazvidlikizi. Okay. Zvangu ino. Yaziva sina kumboya kwenda. Hapana umani mukwe. Guys, we have failed to do a skit, you know, but we wanted to make a skit, so yeah.